The elevation of the Triple C Senator Tshabangu as the leader of the opposition in parliament has been described as a progressive move which confirms that Zimbabwe is a working democracy. Aiwa saramena mashoko aiwa oya otaugwa panapa tichiona aiwa ZBC ichara mashoko kuti aiwa Zimbabwe is a working democracy nekuda kuti aiwa vari kupidza vanhu vavo nebackdoor ndokuti bva wasubscribe olaika utina on the bell icon. Not these guys aiwa vari kuenda against aiwa the will kana wish yevanhu veZimbabwe. Notovanyora vachiti this flies in the face of the former Triple C leader Nelson Chamisa, who has been trying to seek political relevance after being left in the cold by his colleagues. Citizen Coalition for Change Interim Secretary Tshabangu was this Thursday confirmed as the focal person between government and the opposition, with several other party members appointed to serve in various portfolio committees. Ndomashoko anobuda panapa zvinzi aiwa Zimbabwe is a working democracy. Kuappointa wakaitwa Tshabangu anawe opposition achinzi ndiava mutungamiri weopposition muparliament kwaratidza kuti aiwa Zimbabwe is a working democracy. Chimbotudzai munoti kudii pamusoro pemashoko awo anotaugwa aiwa neZANU-PF vachiti Zimbabwe is a working democracy, kunyange zvavo vachibirira vachipinzira vanhu nebackdoor. Chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko avo. Pinai comment section medu musangano subscribe kuleka, turn on the bell icon.